Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +263 77487 2063. Makadi mure Zimbabwe atadzoka zvakare tine urombo tinongokumbira ruregerero tangoita ka technical problem endofunga vamwe mu comment section vanga vachitokomplain about our network saka taona kuti azvibatsire kuti tipfurire mberi vamwe vasinganyatsonzwe nekuda kwe network yedu yanga ita ma glitches saka panguva ino tadzoka zvakare muchirongwa tataura kuti nhasi muzuva nhasi tine nyaya yemukomana anonzi Tadiwa Neya mukomana anoti I've survived a death 4 times and also ane 3 bullet wounds paari asika pangwe takunzwa kuna Tadiwa kuti chii chaitika paisurvivor 4 times idzodzi saka zvakare nekuda kwekuti vamwe vanga vasinganyatsonzwe tichamukumbira zvakare Tadiwa kuti atangidze kubva pekutanga patanga kuti explain zvaaisangana nazvo pakuzosurvivor 4 times idzodzi aisangana nerufu masanganiro aita naro saka Tadiwa tinongoti kwauri zvakare tiregerero ndofunga taona network yedu ichiglicha but kuitira kuti varida kunzwa nyaya yako vanyatsoinzwa zvakanaka saka tichatirege tikukumbire kuti utangidze kubva pekutanga. All right, thank you so much. Sema taura ndamboita Tadiwa mukomana akakurira kumusha primary level yake akaitira pamusha kuchivu. Nyaya yakaitika ndeyekuti when I was in grade 2 ndo pakatangira nyaya dzese. Zvakaitika ndezvekuti tiri kumusha munongoziva unenge une hama dzakawanda wanda vamwe vemutupo vamwe vemufamily vamwe ungoti muri vagarisani so zvakaitika ndezvekuti rimwe dei takasarudza kushanyirawo imwe hama yedu yekumusha so takashanyira munhu uya taigara tiri 4 inini gogo wangu vanova mai vababa my sister anoteedzera inini and then mwana watete wangu vanova muzukuru wangu so taenda kuhama yedu kuya takanoswera tiriko tikafara tikaita zvatataindira ikoko on our way back takudzoka kumba takatanganzwa mudumbu mudumbu chii chiri kuitika tese takunzwa mudumbu so takazosvika patime yekuti kufamba kwakwa kunetsa and then ndobva tadecide kuti no maybe nyaya yekuti kuri kunyanya kupisa ndobva tasarudza kunogara pamumvuri ndobva tagara paya kusvika tarara tese ndobva takotsira so pakazoita vanhu vaipfuura neroad ndobvaona kuti no man marariro akaita vanhu avasiriwo ndobva munhu auya patatakarara ndobva amutsa gogo sezvo anga variwo munhu mukuru ndobva anovamutsa chii chiri kuitika ndobva ataura kuti no tatakazorora but tese tirinzwa mudumbu hatisi kunzwisa kuti chii chiri kuitika munhu uya ndobva asarudza kutsvaga kuti totakurwa sei tiende kuhospital as soon as possible ndobva tatakurwa ndobva taenda kuhospital tapinda muhospital inini ipapo ndanisazivi zviri kuitika ndandakuzoudzwa manje ndo zvakaitika tapinda muhospital inini I was unconscious for 8 days pandakamuka day rechinumber 8 ndo pandakanzwa kunzi no makapoison issue yanga iri food poisoning tata poison ndo pandakazvizivira ipapo kuti tata poison tichizobuda muhospital tichienda kumba ndobva tararama indakazobva kumusha ndakuenda form 2 so ndabva kumusha ndakuenda form 2 ndakatanga kudzidza mutown after ndapedza chikoro manje that was 2012 ndapedza O level kwete ndapedza chikoro ndapedza O level 2012 ndandiri munaifarira zvekurwa too much ndandisingatangi kurwa but every time yandatangwa ndaidzosera and I was always ready to defend myself right so handizivi kuti ndakaprovoka ani kana kuti ndakatadzirana nemunhu sei but I was poisoned again 2012 ndapoisonwa ipapo manje I was close ndakapotsa ndaenda ipapo I remember ndakaita 1 week pasina food pasina anything pasina mvura right ndichizomuka ndakanga ndakuudzwa manje kunzi paunga wakarara apa kapa chinhu chandaikwanisa kuita kurutsa
ndaingovomita but hapana chandaitya hapana chandaimwa. Munhu akanga akutaura iti pane time yatakaita zvekutobata kunzwa kuti pause munhu achiri kufema here, they thought kuti munhu atofa. So that was the second time. Tabva pane izvozvozvo, I don't want to dwell much on that because pane sensitive information. Tabva ipapo manje ndakakura ndadecidewo kuti no, ndakuda kumbobudawo munyika. Handina kubudira munyika kuti muno munhu ndatambura, but ndiri munhu wewo kuti ndikati ndiri kuda kumboita chakati ndinochiita nometa kuti chinhu chakaita sei. I decided kuti no, dombo unogara South Africa. It was a choice, kwete nekuti ndandashaya zvekuita. Ndibva ndaenda muSouth Africa, that was 2016, 2017, 18, 19, 2020 ndibva kwauya COVID-19. So vanhu vazhinji vanga vasingashandi that time, vainzi garai mudzimba, kune malockdown. So ini basa randaita taitendedzwa kushanda period iyoyo. So vanhu vainzi pfekai mamask. Indibva ndati no, ini kuziva kwangu kukura kwangu munhu anopfeka mamask munhu ari kushanda nemachemicals, munhu ari kushanda nezvinhu zvinogona kukuwadza. Ini handipfeke mask and handina kumbopfeka mask. Zvikanzi vanhu vanofanira kuvaccinatwa, ndikati handibaiwe jekiseni ndisingarwari. Ndakaramba ndaitawo kuSouth Africa. That was now 2020. Ndikati inini handivaccinatwa, handibaiwe jekiseni ndisingarwari. So ndazotanga kurwara manje, ndakatanga kurwara ndikati zvii zvakuitika. You know, COVID-19 vanhu vazhinji vanoti vakabatwa necoronavirus iyo COVID-19, but havana kubatwa neCovid-19, vakabatwa neflu. Saka papangoti naitawo flu anongoti COVID-19. Ndatanga kurwara pepe, ndakatanga kuexperience kuti even ndakarara blanket raindirwadza skin, wakafuga blanket rinorwadza paskin. Apa uri kutonorwa wakafuga uri kusweta. Saka ndakati no man, zvakuitika panapa ndichazvinzwisisa. First week ndakashinga kusvika ndakunzwa kuti handichakwanisi manje. Then I decided no, ndofanira kuenda kuhospital. Ndobva ndaenda kuhospital, ndobva ndasvika chichiri kuitika, ndobva ndatsanangura zvakanzi tisatombokutesta inofanira kunge iri COVID-19. Ndikati no problem, testa itione. Ndobva ndatestawo zvakanzi COVID-19. So pane matablets avaipa vanhu, then ndakunzi tofanira tokubaya jekiseni. Ndobva ndati no problem. Ndakaiswa muwadi mamune vanhu vanga vane COVID-19, tatakaiswa kwedu tega, tatiri isolated tisingasangani nevamwe vanhu. So ndakarara ipapapo ndakafunga nyaya yejekiseni, vaccination, ndobva ndafunga nyaya yematablets. Ndobva ndatarisa vanhu vese vandandinawo murume muwadi mandandi, ndikaona no, uyu akarara ari flat, uyu aita sei. Ndikatoona umwe achitofa, ndakatarisa ndikati no, handisi kugara muno. Ndobva ndavhura window, ndobva ndajamba nekuseri kwewindow, ndobva ndarowa pasi, ndobva ndaenda kumba. Waikwanisa kufamba here kana kuti? Ndakatoshinga because inini I was against issue yekuti ndinzi ndibaiwe kana kuti ndirapiwe ndiita sei. I didn't want kupuwa zvinhu zvezvo. Ndobva ndatiza, ndobva ndaenda kumba. Ndasvika kumba ndobva ndanotumawo mumwe munhu wandakatumawo ndonotengera malemoni, magaliki, majinja, zvandaingonzwawo zvichitsanangurwa zvezvo. Ndakatanga kushandisa zvinhu zvezvo, but later on ndakazoona kuti no, decision yandaita iri wrong. Ndobva ndafonera ambulance. It was 3 days after ndatiza kuhospital. Ambulance ndobva yauya, ndobva vasvika zvakanzi iwe munhu tiri kutsvaga iwe, uri kutsvagwa kuhospital, wakasvika sei kumba? Ndikati hano, hatichatarisi izvozvo, ndibatsirei because handichakwanisi kufema. Ndanda kutadza kuita breathe in, ndandangogona kuti ndakafemera kunze kuti ndiite breathe in ndairwadziwa muno. Ndadzokera muhospital. Ndichinopinda muhospital ndichibva ndaadhimitwa, ndakarwara kusvika pakuti ndakavaudza kuti hamuna here jekiseni ramunogona kubaya rekuti zvibve zvavharana. Because pain yacho manje it was better kuti zvibve zvakopeira that time. Saka ndakabvunza kuti hamukwanisi here kundiwanira anything. Ndobva ndatodaidza umwe nesi padhuze, ndikati uri kuona chika, ndogona kupa kadhi rangu nepin, asi ndibaye jekiseni zvivharane, iwe woenda unotora chii. Saka ndaida kumubraiba kuti apedzise because I was in pain. Ndobva ati no, uri kuona chika, vamwe vanhu vari kutobatwa necoronavirus vachirarama. There is no need kuti tiite zvinhu zvauri kutaura. Be strong.
I tried my best but ndakasvika patime yekuti I was also ndakasvika paperiod yekuti ndakazoita unconscious also for the third time right ndakarwara zvekuti handizive kuti zvii zvazvakuitika handitozivi zvimwe zvese ndandakuzoudzwa yanga vaisi no ndiri muhospital manje ndadzoka kuhospital nenyaya yecoronavirus iya ndandakuchiregreta manje ndandakambotizira first time chii ndandakutoita zvekukumbira kuti no kana zvichibvira ndipedzisei because I'm in pain so ndakarwara zvekuti vanhu vese vemandiri vakafa ndikasara ndiri wani. I remember umwe munhu akatoti achitopinda kudhonva atodonha akatofa asati atoiswa pambeda but inini ndakarwara kusvika vakazama zvese zvavaizama ivo vanga vakuti tatangoti ngatingomire tono zvinosvika kupi. They told me kuti ndo zvatata kutofunga. One day ndangomuka nditori fit ndandani I think that was second week yakunopera manje right vakazongouya vachikonicheka kuti vanhu ndakagara they were shocked tine zuro because ndinonzwa zvavaitaura neafricans but ndaikwanisa kunzwa kuti vanhu vataura zvakata kuti munhu taifunga kuti nezuro akuviri ari mupenyu we thought kuti tangomira time but nhasi tiri kuwana akagara what's going on so ndainyatsonzwa ndiri kurwadziwa but ndakangowana simba rekumuka nekutogara ndakatomuka kuti kwatonzwa ndatosimba pain yaungosainzwa kana kuti ndakatotanga kutoshamisika kuti ndeipi iri kuita wabengenuka kuita unge munhu angachirota ngoese ndakushaya kuti ko panzvimbo pano ndasvika sei ndozotanga kuita riko manje no man nyaya yakadai ndo kandakasurvive kechi3 ende pese pandaisurvive hapasi pekuti zvazvekuti unoti handakasangana nenyoka handakapona rufu nezo ndakapotsa ndarumwa nenyoka ndiri kutaura zvinhu zvaitoita zvekuti vanhu vaitofunga kuti munhu atofa but ndomuka rufu poitika chimwe futi ofunga kuti munhu anenge atodiwa atofa ndomuka futi right then ndobva tachiuya manje that was 2020 apa 5 December 2022 ini ndiri munhu afarira business zvekuti do so ndaita zvekutenga mota ndichitengesa right so handina sure yekuti ndakaita marivals here akaita jealous kana kuti pakaitawo mbavha dzakada kutorawo advantage or something like I'm not sure but zvakaitika ndezvekuti 5 December 2022 around 9:30 ndichingori kuSouth Africa around 9:30 p.m. ndandakatogara ndichiona TV pakaita munhu akasikonoka padhoo munhu anoka padhoo ndakatarisa time vandati vanhu vachi 9 kuSouth Africa kana iri sama kune kwakachena so I just thought kuti maybe munhu udi wakuziva ndobva ndafamba ndichienda kudhoo ndobva ndabvunza kuti ndiani akataura zita randoziva munhu ataura zita randoziva ndobva ndatovhura dhoo the moment ndakavhura dhoo ndakatarisana nepfuti 3 dzakanongedzera kumeso 3 vanga varivo 3 yava vari 3 vanhu vakapfeka nomabaraglove so vakabva ndipushira mukati ndobva ndatonono hapana chimwe either irobhari kana kuti kutourayiwa pana so munhu anga ari mberi manje anga akabata pfuti yatinoti BB gun if you know a BB gun I don't know if you can explain mabhorosi tuya tudiki tuya so ndakatoti no vanhu vadondijairira ungandiwire nechitoyi muno then ndobva ndafuratira ndobva ndaenda kundafamba about 4 steps kuenda kumashure ndobva ndatora sando the moment ndakotama ndichitora sando ndopa ndakanzwa kurira kwepfuti first time tanzwa kwepfuti ndabva ndaziva kuti no ndatobhaiza panapa there is no way andichadzokera kumashure ndakutofighta because pfuti yatorira panapa kwakufa kuno ndakamhanya ndichibva pandandiri ndakabata sando ndobva ndaenda pane vanhu vaivai padhoo because vanga vakamira mukati but vari kuside kudhoo uku ndatorohwa nepfuti first time watonzwa kuti ndarohwa handina kunzwa kuti kurohwa isachi but ndakangonzwa kasharp pain kunge ndabayiwa netsono something ropa raibuda ndisati ndamborohwa nepfuti muupenyu wangu koropa raibuda handina kurinzwa hauna kurinzwa futi zvinhu zvese zvaitika ipapapa handina kunge ndichifunga kuti ndo zvatoitika right
ndamhanya ndaenda pavari paya anga ari mberi akabata pfuti ndakamurova pa4hand first time vandamurova second time pandakanomurova third time akada kuisa pfuti kufesi kwangu kudai ndobva ndakotama nchienda side kudai ndobva rova second time ndo pandakarova kechi2 ipapa ndakanzwa kuti apa ndarowa right ndarowa kechi2 ndobva ndada kunomurova kechi3 nesando saka iye ndofunga nekumurova kwandakaita kuyako anga akuda kudonha nekumberi aida kudonhera pasi ndobva mwake vamubata ndobva mukakatira panze time yakamukakatira panze ndobva ndasunda dhoo ndobva ndariloka nemukati right apa ndinombofila kuti ndadi asi kuzvinzwa kuti ndiri kupfurwa ndakanzwa kuti pane zviri kuitika right ndazodzoka manje ndakiya dhoo so ndandakagara nebhebhi rangu mumba ndandagara namadhamu denga ndobva nditi iyo uri kubuda ropa kaiwo because zvese zvakaitika izvi anga akangotarisa hana chakataura hana kuchema hana kuita sei akabva ati uri kubuda ropa pai ndobva ati kumusana then ndobva ndabata kudaiwo so ndandakapfeka sweta pandakada kunokakata so ndobva ndanzwa sweta ichaiti pain because bullet parakapinda rakanopinza chipisi chehembe mukati munyama ndopandakanzwa no something is wrong ndichinotarisa pasi matails ese azara blood matails azara blood shit ndeipi iri kuitika panapai ndopakanditi nofonera ambulance ndobva ndazama kufonera ambulance hapana akaresponda ndobva ndafonera polisi ndaifonera vaitaura tiri kuuya soso ndobva ndanotaime iri kunonoka ndobva ndachifonera one of the leaders because muarea mataigara kune anonzi maleaders emazimbabweans and so forth zvekuti pakaita problem ndowanogona unoapproacha then ndobva ndamufonera ndobva tinorega ndifonere polisi uye izvezvi ndobva afonera polisi iri kuuya isitiri busy kudaiwo madam ndobva yasumuka kwayanga yakagara kuyako ari kuuya pandiri kuti andiasisti ndobva taona kuti ari kubuda futi ropa anga akapfurwa manje because anga akabata mwana time yakakotama achitsveta mwana pambedha akarohwa kumusana asi iye haana kuzvinzwa ipapo so paari kuuya kwandiri kuti andibatsire ndopandakati une blood raunaro ndiri kubva kwandiri kana kuti ndopakanotati kuona no man so polisi akabva yazouya vakasvika maybe zvekuma 20 minutes after zvaitika vanhu vazara vapinda mujuro mazara vanhu polisi ichipinda vabvunza kuti apfurwa ndiani because ndindakanovhurira dhoo handina kana kumbopanika noita sei ndindakanovhurira gate ndibva ndapinda navo vakabvunza kuti munhu wacho apfurwa ari kupi ndikati ndini apa ndabvisa sheti manje ndabvisa t-shirt ndabvisa sweta zvikanzi munhu wacho apfurwa ndikuti ndikati ndini zvikanzi iwewe ndikati ndobva right atipinde ndobva ndapindamba tsanangura zvaitika ndobva ndavatsanangurira ndobva nditi waita basa rekuzimbabwe ndobva ndati no kuzimbabwe ndinombonyanyoshanda ndangoshanda pachase motors just for 2 years zvikanzi wakamboita here anything chine chekuita nemilitary training or something like ndikati not exactly ndiri munhu anongogara ndinojima ndinoita sei zvikanzi no but uri kuti warova vanhu vakabata pfuti zvafamba sei nesando futi nesando ndobva ndatsanangura no kana muchiti imimi muri kuda explanation yakwana ini ndindaita zvimubvunza yanga akatarisa zvichiitika ndobva vatsanangurira zvese zvaitika tione sando yacho ndobva vaibata vakaiona right so mfatanga usecha mba zvavanoita zvezvo kuti vaona kuti zviri kuitika utsvaga macartridge epfuti and so forth ambulance apa manje ndandanyanya kubleeda manje ndakutanga kunzwa kuti no mabvi angu asina simba vanditi chitopinda imuti mupolisi vheni tokusiya kuboza maambulance ari busy taenda kuhospital kuyakwe tinosvika muhospital ndandiri okay all this time ndatopinda muhospital vatokomberedza hospital yese because vanobva vagadha kana paitika incident yakadaro yatogadwa hospital yese ndiri mukati muya manje ndopandakatanga kunzwa kuti no because all along polisi yaifunga kuti ndapfurwa nepfuti zviya izvozvo zvimatoy gun zvimabhorosi zvikanzi no anofanira kupuwa rumu yake iri separate apinde muna vamwe vanhu rumu yacho inofanira kunge yakachengetedzwa ndobva tapinda muya tiri tu ini namadhamu tiri murumu muya manje I think it was around 12 midnight ndakapfurwa kurumu half 9 around 12 midnight now ropa riri kungobuda because ndakanzi no iyi kesi ini ndoda kutanga pane zvakawanda zvofanira zvaitwa wozoitwa scan then uzorapa hatikwanisi kungosvika tichitodi ndakazoti around 12 ndakatanga kunzwa side rangu richinyarara rapfurwa racho manje saka right rikanyarara paya ndainzwa kuti tonge ndiri kutonhorwa like kusaidi ikoko ndobva ndagwina ndodonhera pasi
kubva pamubhedha. Alright. Saka ndaigwina ndodonhera pasi. Ndobva ndati ndokumbira kudaidzirwa nesi. Ndobva nesi wauya ndikati no, I think I'm going. Zvanzi kupi ndikati ndakutofa panapa. Because ndaitonzwa zvinhu zvandainzwa kuti zvandakunzwa panapa zvisinomo. Right. Ndobva tati 1, 2, 3 around 4 a.m. now. I was unconscious. Alright. Ndaenda hapana chandichaziva. Right, ndo pakazoitwa emergency because I was supposed kuzoendeswa ku hospital hombe mangwana acho. So they decided kufonera doctor ku hospital kuya kuti auye uku. Ndobva tofonera onzi emergency. Manya kuna kunomira zvakanaka ndobva auya. Ndobva tazoitwa maskani. All along police yangu suspect kuti atifungi kuti Epfuti chachai. Ndo patakaitwa scan ini ndobva ndanzi no. Mabullets akakurova iwewe. Akarova nechekusaidi kunoku rakanobudira padhuze nespinal cord. It was close kusvika paspinal cord. Airova achibuda ndozvavakandudza. Ndochawakaudzwa achibuda. Vakati arova but airova achibuda because hapana bullet riri kuonekwa mukati. Madam ndobva aitwa scan zvanzi ravo riri stuck riri mukati. Ndobva aitwa operation. Ndobva vaburitsa bullet riya. That's when pavakarealiza kuti it was a 9mm Epfuti chachai. Vazoona bullet raburiswa munyama memunhu. So after that pakatanga kuya manewspaper vechi manje vazoona kuti no this is inyaya itori serious. It's not a joke. Nepamafacebook usatozara nekudidi. Ndobva tarara muhospital ndobva taenda kumba the following day. It was now musi wa7 December now. Ndobva taenda kumba. Tasvika pamba paya. Ungozomuka. Ndandabho manje. Pain yairwadza but inini chinhu chandaingofunga ndechoti mapurisa ndangoti ndoda kungoziva kuti ndiani azviita because handina kumuona angapfeka baraglove. I don't know kuti munhu ndiani. Chandangodza ndechekuti if possible just help me kuidentify munhu. I wasn't worried kuti achaenda kujeri kana kudini. Ndaida kurevenge ndega pachangu. Right, ndobva nditi hano don't worry tichaita basa redu. Tadzokera kumba wangu wa musi wa7 December. Ndobva tarara 5 a.m. makuseni musi wa7 December. So dzimba dzedu dzakati indogara mu next door yangu yagara umwe muchindi anobva kuKongo. Akandinokerana akatanga rowa madziro around 5. Akarowa madziro ndobva ndamuka. Semunhu airwadziwa kamwe matablets amwe acho nokotsera zvekunge wafa zvezvo. Ndichipepuka ndakanzwa window richishekwa. Munhu ari kuzama kudi ari kuzama kuvhura window. Ndobva ndafamba ndobva ndaenda kudhuze nedoor. Ndobva ndaswicha on light ndobva ndaridzima. Ndobva watanga umanya. Ndobva ndavhura door. Ndobva ndabuda. So vakajamba juraho ndobva vadonhedzera Epfuti mukati. Vanga vadzoka manje musi wa7. Futi ndobva yadonha. It was around 5 a.m. Vanhu vatotanga kufamba umwe autoenda kumabasa. Ndobva ndafonera futi polisi. Nyaya iri pano inomira zvakanaka panapa. Vanhu vaiva vauya futi but vadonhedza Epfuti. Mapurisa ndobva ati musaibate. Ndobva vauya. Vatoona zveshuwa Epfuti. Ndobva vatoitora. I still have the photos nezvese zvandinotaura. Vatora Epfuti iya vaenda. Ndobva vanditi unomboita nezvei? Unoita zvemadrugs here? Ndikati handiti zvemadrugs. Handitomazivi kuti akaita sei. Unoita nezvei? Ndobva ndavatsanangura no ndotenga mota ndichitengesa. Vakati no vanhu vanongononga vada kuroba. Right. Ndobva ndanzi right. Usafambe usiku. Usabude mumba after 6. Anything chikaitika fona direct kupolisi. Usafonere namba dzepolisi. Fonera mupurisa direct ari paduty ndobva ndapuwa namba dzake. Then the following day musi wa8 ndobva ndamuka ndichienda kucheka because ndandadislocata ruoko. Pandairwa nevanhu vandakadislocata ruoko. Saka ndabva ndaenda kunoona physiotherapist. Ndiri kwaphysiotherapist kuya ndabva ndafonerwa kunzi paita moto pamba pamunogara. Patungidzwa moto. Chii chiri kuitika manje? Ndobva vanhu vakutondisendera mafoto pepe. I think imba inogara because pakaita flame hombe rakaenda mudenga. Ndobva ndatopinda mota ndobva tamhanya. Ndinosvika kuya ndikuona vakaita zvekunopisa imba yepanext yakabata nedu. Saka vaida kuti moto ukabata ukubva wapinda ndobva moto watopisa wakatotsemurawo zvekurovhura kuseparata kudai so. Right. Wakatobatira because dzakabatana. Saka vazoti wakapisa iyi isiri mujuraho. Medu taigara mujuraho. Saka vakaona kuti maskata hazviiti kuti vapinde uko. Ndobva vanopisa neuku kunze uko. Saka moto watopinda imba yabatira moto.
apa inini ndaiswa ruoko rwakakuwara apa pandine mabhandage mwiri wese mabullets akurwadza manje wawa musi wa8 manheru because pakazouya fire brigade and so forth ndobva zvanhu nemapurisa kana zvichibvira enda kumusha kwenyu kuzimbabwe vandati handiendi kana sandaziva kuti munhu akandipfuura ndiani right musi wa8 yacho pakati peusiku bva vauya futi wakumana vakazopinda vanga vakudopinda nepamusoro pemba manje because ndakatomuka ndichinzwa vanhu vachitoda kutosunungura kubvisa rufu yemba kuti vapinde nepamusoro right vataudza futi polisi mubva vauya vakatarisa vakati iwe munhu anga atokutopedzisa kubvisa iri shiti raratopera zvekuti dei wanonoka aitobvisa kakupfuura aitokupfuura nepamusoro pemba ndo patakabva taenda kupolisi tikanoita meeting nemukuru wemapurisa akati ndauye kuno munhu yeye vandinyorera tsamba tienda kuzimbabwe unoita hand off akandiudza kwekunoita hand off vandati bo vananzi for this period taakuisa under police protection kusvikira wabva pamba ipapo wotsoga pamwe kana kuti woenda kuzimbabwe right ndovandaiswa police protection for 1 week ndovandazowana imba mutown ndovandamuva kubva pamba paya pandaigara ndiri kusouth africa iko so rufu ndakarupotsa kakawanda that was the last incident ndichibva ndazotanga no its better ka ndogara ndiri kumusha because ikoko kwacho handisi munhu anonzi anomukira kubasa ndozviitira zvinhu zvangu ndega so better kunoita ndiri kumusha tinenge tichatidzokere mbijana apa pemusi wa5 December apa vakomana vakazokwanisa kutiza sei uye watazongopedza uchitaura kuti wakavarwanisana ndobva watora mumwe wake ndopa wakakwanisa kutiza ere uchibva watoenda kana kuti zvaita ndezvekuti maonero andakazozviita ndakuzvinyatsozvirewinda munhu ane pfuti chacho yanga ine mabullets 1 so ndo wandakarowa so anga akuda kudonha because ndakamurova forehead akakuda kudonhera kumberi kudai so ndobva vamubata ndobva vamukakatira panze the moment vakamukakatira panze vavasirina aim yekutiza but vaida kuti uyu asadonhere kwandiri because ndaigona kuwana chance yekutora pfuti yacho ini vakamukakatira panze ndobva ndabva ndasunda dhoo ndobva ndatoriloka right vari panze pavakabata dhoo kuti vavhura kubva vanzotora kalokwa ndobva vatiza ndobva vatoenda ndokutiza kwavakaita asi tida kungoda kunzwisisa ndechekuti iwewo uchirangarira Tadiwa ukati waida kunyatsoziva uchiita zvekutengesa mota kwako anga usina here vanhu waigona kungofungira kuti asi anogona kunge ari ningi uyo kana kuti wakambonetsana naye or something chinoitika South Africa kana yakasiyana nekuno muSouth Africa success yako unochitoofenda someone the more you succeed pachinja uri kuita the more yaunocreata enmity nemumwe munhu the fact yekungoti bedzi uri muZimbabwe wakutoita mari munyika medu inourayisa pachezvayo no matter kuti mari yacho yakaunda sei but as long wangofila kuti pane something chawanacho vanogona kuurayira izvozvo itori mhosva yakakwana iyoyo kunzi uri kuuya kunochita mari kuno kunyika kwedu zvinourayisa izvozvo right tichiona kurarama kwese kwawaita kubva uri mudiki kusvika tizosvika apa iwewe ungati une zvawainzwa here kuti panapa pane chida kuitika tomboti apa wanga uri mudiki pekutanga paipe kuti watongwa ne7 years but tida kuzoya wati kure une zvekuti unogona kuti wainzwa here kuti nhasi pana mwana anogona kuti bvudzi rangu rinoti nyau umwe anoti hana inorova iwe une zvawainzwa here kuti nhasi pane chida kuitika chete kunyanyanyanya ndakura manje 2012 kutanga neiyi yaDecember 2022 ndaitotaurira vanhu kuti something is going to happen but I'm not sure kuti zvii zvinoda kuitika ndaitozvinzwa ndaigona kutogara nevanhu vachitaura nyaya ndirizii ndichinetseka nesomething chandisiri kuziva kuti chii ndaitotaura kuti pane zviri kuitika but handisi kuziva kuti chii chiri kuitika like musi wandapfurwa inini ndakapinda mba around 8:30 ndakazopfurwa 30 minutes after ndaisada kutodzoka mumba because ndaifila ndakatotaura a day before kuti uri kuona panapa even Muscat munhu akapinda mumba ndaloke door because ndiri kufila something kuti ndichitotaura ndikati panapa pasi right pane zviri kuda kuitika but handisi kuziva kuti chii chiri kuda kuitika kana wapinda mumba even Muscat door ndariloko right
Alright, wonderful. Tida kumbodzoka kunoku because vanhu vari kuona nyaya yako nekuti aizi nyaya inoitoka kuti hey munhu uyu saka panguva ino kune vadowata vari kuona nesu regai tichivakwazisa uye tichinzwawo zvavari kutaura. Pana rupafadzo ati morning guys, rupafadzo gumbi, utende Mwari nevadzimu vako zvakaoma hazvo. Gats ati morning, thank God iwe hanzi utende Mwari. Daisy Tikira mutemererwa ya mahwani Mwari variko veduwe ndozvaari kutaura zvakare. Rupafadza ati Mwari variko. And then God's regional Dylan hanzi 50 Cent Tupac survived my gunshots, and you also my brother, you must thank God. Kana wange usingaende kuchurch I think wakunamata. Zviri kutaurwa nevari kuona chirongwa chedu panguva inoi. Saka tichifamba hedu nekuchirongwa ichi ndofunga ndichiona nyaya yako iyi Tadiwa, ndaona pane kaushingi kubva uri mudiki, nekuti wataura kuti inini ndaida kundatsonzwisisa kuti zvenchifamba sei, nekuti kana wakagona kubvunza mubvunzo wawaibvunza iwe une 7 years kuti chii chanchiitika uri munhu aida kunzwisisa. Saka tita kumboda kuti bate mbijana makuriro ako iwewe. Ndofunga futi zvakare tanzwa uchitaura gogo, tangasatanzwa amai nababa kuti panguva yacho vanga vari kupi. Saka vadiwa vatari vangada kuziva kuti saka iwewe uchikura, wakakura upenyu hwako wakaita sei, ushingi uyu wakambobva kupi, wanga wina wewe kuti unoti nyange une pfuti shamwari inini ndinokupedzera. Right, chaita ndechekuti indichikura mama wangu waidzidzisa. So sometimes waita busy zvekuti vakaona kuti zviri nani tiinde panzvimbo yatinogona kuchengetedzeka zvakanaka nenyaya yekuti wanga vari busy nebasa. Mudhara wangu zvakare aishanda kuZambia that time. Alright. So kugara nagogo kwataita inyaya yekuti ndokwa mungoziva vana kuti kugara nambuya kunonakidza. Takangotanga tichienda kumaholiday kusvika tati no mama since busy yacho better tigare nagogo kusvika takutoenda kuchikoro. Alright. Kusvikira ivo vatoona kuti zveshuwa zvinotori nani kuti vafana vadiya vagare ukuku because gogo is always there. Alright. Ivo vanenge vari busy nemabasa, so vabereki vaive kumabasa. Then paissue yekuti ushingi amutaura ini ndichiudzwa ndichikura ndakaudzwa kunzi baba vangu inini vakafanira kuisirwa poison sekuru nekuti munhu anga asina defeat. Right. Inini ndichikura kusvika nhasi handisambotanga kurowa, asi ndinodzosera pese pandorowa. Alright, uchireva kuti vanhu ndo vanokutanga. Handitange. Hautange fight. Asi pandinotangwa pese ndinowina. Alright, unowina fight yacho. Zita rekunzi the lion rakatanga ndiri kuprimary. Because I was always quiet. Saka vakandipa character yeshumba. Kuti shumba inonzi a lion is the laziest yet the deadliest animal in the jungle. Right. Imhuka inogona kunge iri mhuka yakapfava too much, but ndo the deadliest animal in the jungle. So zvaitika ndezvekuti munhu akandiprovoka inini, even ukandituka nditomboiti handina zvandoita, but ndikarohwa mbama 1 panogonoita zvimwe zvinhu. Mbama 1 chete zvinogona kuenda nepamwe. Saka kutuka. So iyoyo character yainzi yaive pana sekuru vangu ndo inogona kunge, saka ndaigara ndichizviudzwa kunzi sekuru vako vaiti hakuna murume anorohwa achifuratira, zviri nani utofa uchidzosera. So ndangokura ndichizviudzwa kuti nangu ndikarohwa nemunhu akakura sei anotondiuraya ndichidzosera. Ndo makuriro ako. Pane here, because kazhinji kacho ukaona uchifananidzwa pane mashoko pamwe aitaurika munhu yeye sekutaura kwaita kuti sekuru vaitaura kuti murume ungatofe. Havana here mastatement avaigona kutotaura kuti ndo vanhu vazoti nokuda kwestatement iri ndozvavaedza kutaura sekuru. Indotonzi zvekuti dai mama wangu aripo vachitsanangura. Vaitaura kuti kubva ndine 1 year ndi vakandorwa ndaidzosera, vaitozopedzisira vandibereka kuti nyaya yacho ipere. Une 1 year ndaidzosera zvekuti chandawana chacho kana kupwanya zvinhu mumba ndaigonopedza zvinhu ndichipwanya ndandikarohwa ndodzosera. Saka zvinhu zvakangogara zviri mandiri, zviri mauri wewe. Alright. Tichida kuti tidzoke panyaya iyi apa yekuzoti wadzoka iwewe. Ndingada kuziva kuti ndisandaenda kumberi,
uchidzoka uchitaura kumhuri kuti ndazodzoka ndakasangana nenhau yekuti izvo zvizvi ndine mabullets iwo wataura kuti akanzi akabuda vakamashaya family vakazvigamuchira sei? chaita ndechekuti pandakapfurwa nini muna December mama wangu wanga vakadhimitwa paRural Hospital vaitorwara vasingatotauri. Okay. Right. So message haina kurumidza yauya kuno but vakazozviverenga pasocial media. Okay. Bozvi zvakakurumidza kuzara pasocial media. Saka vanhu vazhinji vakazoita zvekutofona vachikonfirma kuti chokwadi richatanzwa. Ndivataudza kuti chokwadi. Okay. Yeah. But kuzvitambira kwakanetsa. But ivo sevanhu vanoziva munhu wavo vaitozviziva kuti ivo vaifunga kuti ndatanga. Vaifunga kuti ndatanga kurova vanhu future ndisindandatanga. Ausiro akatanga. Tadiwa ndofunga tikanzwa nyaya unonzwa munhu achinzi uyane mangoromera uyu uya akatemerwa nyora dzekurwa iwe une zvinenge zvaunogona kufunga kuti pane zvinenge zvakaitika pauri here kana kuti kwainguva ungonzi wakafanana nasekuru. Ini chandongona ndechekuti zvivindi ndo zvandangokura ndinazvo zvangu handina chandakatemerwa but handidi kuti ndirohwe nemumwe munhu aenda achiti ndamukurira chete. Ko ivo baba vaitiwo vachitoona kuti character iyi iri kubva kuna baba vangu vaitorova zvisingaiti baba vekukubereka vaitorova vanhu kwete mbijana pane mwe andakatombonzwa kunzi vakarova vanhu kubhora rikatomira vari 1 vakamomoterwa neground rese kusvika pazoya mapurisa ndo vakazoivharisa nyaya vaitorova maoko kwete mbijana. Okay. Family yako chiona kuti alright munhu zveshuwa takabva naye ari mudiki achidai nhasazosvika pekuti ari kudzoka achiratidza kuti apa anga asingapabuda apa noti Epfuti aiva kumeso vakamboita here interest kuda kuzvifambira kuzvitsvaga kuti kune mweya inosimuka here kana kuti family yako baba namai nevamwe vese? Zvinoitika ndezvekuti isusu tiri maAdventists. Alright, Adventist. We believe kuti chinhu chese inini hangu personally apart from kuti kuva maAdventist ndikatarisa mumwe munhu kuti andinamatire inini ane muromo wakaita sewangu ane maoko 2 akaita seangu ane maoko 2 pfungwa 5 saka ini sometimes ndongozvidza kuti why ndida kunamatirwa nayo ndokwanisa kunamata ndega. Okay. Ndonamata ndega because everyone ane zvivi zvake ndoenda kuna mumwe munhu ane zvivi zvake kuti andinamatire indine zvangu ndokwanisa kungopfugama ndozvinamatira. Saka autobelieve kuti mumwe munhu anogona kukunamatira chisa ruoko rwake pamusoro pemusoro wako? I believe kuti munhu anogona kunamatira ndakatopora but kwete zvekuti nditonzi taakudoronga rwendo rwekuenda kuna baba ningi kunoudzwa kunzi saka unombobva wambozvitsvaga iwewo hauna here zvaunofunga kuti pane zvinenge zvichingoitika orit hauna kuenda kunobvunza hakuna akazvitsvaga pane zvaunofunga here kuti nokuda kwezvakati I think now ndakura zviri kuenda zvakadai zvakadai? Inini zvangu ndoona sekuti ini ndichikura ndakaudzwa kunzi unofanira kuita ndo zvandaingofungawo nekuudzwa kunzi iwe unofanira kuita mufundisi iwo. But ndai munhu ane musikanzwa manje especially kunobva pandakangoti form 1 form 2 ndakura ndiri munhu ariendisamuka tinoda kunyatsopanzwa ndakura ndiri munhu ariendisamuka ndakazoshata ndakura so ndakasvika patime yekuti nichikadzi vaindifarira ndichivafarira zvekuti saka hazvina kuzoenderana netrade yandaida manje zivo vaindifarira ndichivafarirawo but period yacho yakadarika zvayo yakadarika hauchafariri aiwa ndichavafarira. Wataura iwewe Tadiwa kwati nini ndaiva munhu aiva nemusikanzwa atizive kuti wakasununguka here kumbotudza kuti ine ndakambovhura hombe yakadai so neyakadai unongotudza kana 1 kana 2 chete musikanzwa yacho vaiti inini ndakaita musikanzwa yangu but ndaiziva kuti ndaifanira kunzi ndiite mufundisi. One incident yandogona kutsanangura yakaitika padhe papa panonzi paTomlinson depot ndopandapindira chechi papa. Okay. So pachechi ndandine 5 mabhebhi ndobva ndaitawo mamwe aigara mutauni muno. So ndakanga ndaita promise nemunhu wangu ndaita taronga kuti tichazosangana mutauni ndobva ndarega kuuya ndobva ateera kuchechi wemutauni ndiyakauya kuchechi asvika vanhu vatori pachechi mutorwa mari dzomuchechi ndobva ndifonera ari pagedhi ndobva ndabuda kunoona munhu wangu panze pagedhi anga ari mukati ndobva aona kuti pane zviri kuitika ndobva ateera pakazoita hondo yekuti mari dzo yakamboti mirei mbichana pachechi vakurwira ini manje vemuchechi neuya wekutauni manje kutorwa chaiko aiwa kwete mbichana zvinotoitika zvekuti vanhu vanorora munhu kutonyatsoita fist fighting vanotourayana vanhu
Vandourwa zvekupondana. So ndo one of the incidents yakaitika. Alright. Then the second one ndikandikukudzai. Ndiri form 4. Nenyaya iyo futi yekufarira vanhukadzi iyi. Alright. Ndakadana nemunhu wataidzidza same class naye. Alright. Ndadana nemunhu wataidzidza naye musame class. Anga ane home defender waidana naye kulocation. Okay. Right. So home defender uya akanzwa kuti mukomana ari kudi anenge ari kurima munda wako. One day ndobva tasangana. So patakasangana paiti road inobva kutown ichienda kulocation. So paside pacho paiswa fence. Paiswa pane crash saka paiswa fence. Vamana wakandibata ndiri 1. Mari home defender vari 2 ndiri 1. Vandibata wakati right. Tasangana nditongota tonani. Alright. Chii zvikanzi chii chauri kuita? Munhu akadai dai ndiano wako ndikati aipepe rangu rere. Zvikanzi iwo zero ndodana naye ndikati no. You are not married kakumunhu uyu. Saka una right yekuclaima kuti mukadzi wako kana kuti ndiano wako. Akandirova. So ndakacheuka papa nesimbi dziya dzinoshandiswa kuchereswa makomba anoiswa matanda ewaya. Ndobva ndanhonga simbi yaye. Ndakamurova akapotsa atofa nayo. Nesimbi uri form 4. Nyaya yakazonoperera mumapurisa but ndandiri underage manje. Saka yakazongonzi zvimwe mfana uyu next time azvidzokurori plus ava ndovanga vandiprovoka ndovanga vatanga kundirova. Ndovanga vatanga kurova. Alright. Saka watauriwo kuti nini ndaifanira kunge ndakaita mufundisi. Saka tingada kuziva kuti unofunga here wewo mhono rako kuti maybe nyaya yekuti unenge wakati waitora imwe path in life. Iwe une calling yako yaikonzesa kuti uzosangana nematambudziko ekuti unotombosvika pakufa achizozomuka. Yeah, ichokwadi. Because indaigona kuti handinamata everyday. Inini handinamata everyday. Because vanhu vazhinji vanomata everyday, vamwe vacho havanzwisisi kuti ichi chinonzi unamata. Right. Prayer is communication between munhu naMwari. Semukutaurira munongoita nababa venyu kuti maswera sei. Right. Inini handinamate kana ndakanganisa, ndotozviziva kuti apa zvandaita ndabhaisa. Ndokugona kuti aMwari ndiregere ndatobhaisa panapa. Watopera munamato iyoyo. So ndine zvinhu zvandoziva zvazviri mandiri. Zvandotoziva even now. Ndikasvika panapa inini paine problem. Ndokona kutokuudza kuti pane zviri kuitika musina kundiudza. Ndokona kunge ndakatozorota nezuro but ndisingazivi kuti zviri kuitika kupi, zviri kuitika kunani. But ndine vision yazvo. Ndikatosvika ndokuudza kuti izvi zvinomutaura izvi ndakazorota nezuro izvi. Ndikutozviziva zvinhu zvamuri kutsanangura. Munogona kungondiudza kutanga kwenyaya ndotokupedzisira kuti aiwa zvakazodai zvakadai. Wakazviona kupi ndakazorota nezuro. I remember when I was in form 2. Friend yangu, he's a young brother to Simon Mutambi, anonzi Peter, taidzidza tese. Akatengerwa complete uniform, nyowani. Ndovandaona kuti no man, friend yangu yakapfeka uniform nyowani, ndakapfeka uniform tsara, hazvisi kupindirana. Ndovandabuda muklasi ndovandaenda kutoilet. That was on Thursday. Ndovandanamata. Remember indagara nagugu. Mama wangu wanga vari kuchi kubasa. Vandapinda mutoilet. Vandanamata ndakati Mwari musi weMonday ndofanira kuenda ndakapfeka yangu uniform nyowani. Because handichakwanisi kufamba nemunhu weko. Uyo akachena ndakapfeka zvinhu zvitsaro, hatisi kuindirana. Monday ndiruda yangu. That was on Thursday. Friday. Saturday manheru takatogara chidziya moto musha. Vandanzwa munhu achifamba panze. Vandati right zvaitika. Ndatoziva kuti mamwe atoka. Vachitosvika tichifara chidini vandataudza kuti mandigira uniform kaimi. Manditengera uniform nyowani nebhutsu nyowani zvirimo bhegi. Wazviudzwa nani? Ndikati no, ndikuzviziva. And for sure achitovhura bhegi mamu neuniform nyowani, bhutsu nyowani, bhegi nyowani. Because ndakazvinamatira. Ongokazvinamatira. Alright, tiri kuona kuti there's certain calling on you iri pauri. Saka une mamwe maincidents wakura kudai here ekuti wakamboita zvekuti unenge uchitoudza munhu zvinenge zvichiitika muupenyu wake zvichibva zvatoitika kuti zvakuti ndikasvika panapa ndobva ndatokwanisa kutokudzai zvinhu zvichiitika. Kakawanda. Alright. Even ndichigara namama wangu chaiyo. Ndazokura manje ndabva kumusha. Ndaitovaudza kuti mama wachaiyembe dzinodziya. Pane munhu achafa asi handizviziva ndiani. Pane message yerufu yandiri kuona ichazouya. Ndasingaprofiti kana kudi but ndaitozvinzwa kuti something is going to happen. Ndobva ndatoudza kuti garai muri ready pane zvinogonoitika. Vaitowacha magumbezi avo zviya zvinoiswa unhamo zviya zvokuti kana muchienda kunoungana vanhu vaitogara zviri ready. Ende vaitokuudza kuti ndazofonerwa hanzi ndininga shaika. Ende zvaitoitika. Saka pari zvinoti vadiwa taura ungada kuziva kuti ndingoti gogo, mama, adhedhi vese vachiripo here panguva ino? Gogo vazoshaika
wakasheka muna 2018 musi webirthday rangu. Alright. Yeah, she was my best friend. Alright. But I don't know kuti sei Mwari akazovatora musi webirthday rangu. Oh, me sorry. Handisi kuti zvakafamba sei. Alright. Then mama vakashayika musi wa13 this month. Takaviga musi weSaturday. Oh, I'm very sorry. May your soul rest in peace as well. Yeah, zvinowanikwa hapana zvatingazviita. Alright, asi baba variko. Yeah, mudhara ariko. Saka mudhara ari kumboti chii manje nenyaya yese yekuti vanogona kunge vari kutonzwisisa kuti maybe une calling iri pauri. Mudhara wangu anotoita zvechifundisi saka anotokuencourage kuti iwe uri kuita zvinhu zvisiri izvo. Alright. So zvese zvinogona kunge zviri kuitika maybe Mwari ada kudzosa kwake chaiko chaiko. Wauda kudzokerera. Ya ndichadzokera but pari zvino regai timboverenga macomments edu ari kuya panapa. Lilian Chari hanzi mutenda Mwari hama vari kuti tende Mwari takudzwa muchabayiwa ndianiko uyu nditadiwa neya mukomana wekusurvivor Ka4 achisangana nerufu. Ropafadzo uyu ari kutaura chokwadi kunamata wega kwakanaka nokuti ukada kutsvaga kuti unonamatirwa uchanyeperwa worwa nehama dzako. Ari kubva kutaura pautaura kuti ini nangu ndinobhilivha kuti ndokwanisa kuzvinamatira. Agati yako kuzvinamata wega ndiko chaiko haunyepi. So wakarota here kuona vision pawakapfurwa uye wakaona here vision yemunhu who was behind your shooting. Kuti wakazo up to now vision yemunhu yeye wamboti waiona here vanhu vaida kukupfura vaida kukuraya pese paipai. Chinoitika ndechekuti zvimwe zvacho ndogona kuzvirota but zvisiri exactly zvazvinozoita. Right. Ndogona kutorota zvimwe zvinhu zvaitika pane umwe munhu but zvozoitika pandiri kana kuti zvindorota zvichiitika kwandiri zvoitika kuno umwe munhu. Okay. So marotero andoita inini hakusi kuprofita kurota. Saka kurota kwachonika ndine nditone madhauti kuti zvino izvi but sofanda kuzvinzwisisa manje. Alright. I knew kuti something is going to happen but ndasingazi kuti chii chaitika. Then paissue yemunhu akazviita zvichipera kuitika zvinhu izvozvo ini ndine munhu vanhu vandaifungira kuti maybe ndeuyo but to be honest up to now handizivi kuti ndiani akazviita. Hazvisati zvamboya even mapurisa havasati vamusunga up to now. asati abatwa asati awanikwa kuva 2022. Alright. And usi kubvunza kuti agatsi kuti hauna kumboita kana vision yekutomboona munhu kana kuti chii. Ipapo ndingakunyeperei because chinoitika ndechekuti ndikati ndakamuona ndenda kufanira kutonotaura kumapurisa kuti ndakafunga kuti ndiningi ndofanira kutonotaura kuti vanogona kuzoti takanzwa iwe wakati wakamuona kana kuti uri kumuziva ipapo I'm not sure. Hanzi tawanda chitanda Mwari nevadzimu zvinewe. Esther Mamu kunamata wega kwakanaka chokwadi ndozviringotaura vanhu. Johns J Katsande keep humble yourself Mwari vanokuendesa kumberi. Tichifamba edu nenyaya yedu pari zvinotanzwa nyaya yese vadiwa tari vangada kuziva kuti saka iwewo pari zvino munyama dzako nekuti pane pautitaura kuti vakanzi mabara akabuda asi iwewe unotaura kuziva kuti saka iwewe munyama dzako unonzwa sei wakagara pari zvino nemaunzi iwayaya. chatoda kudza ndechekuti pfuti inorwadza. Alright. Mwanzwa madhara achitaura kuti tiri muovheti ini ndakambopfurwa nini vana inorwadza pfuti. Okay. Zvichibva kuitika unogona kungofunga kuti pain ichapera nokurumidza. Okay. But pain yepfuti inogara neusingaperi unopinda nayo muguva. Alright. Unogona kutoita 3 weeks 3 months uri right but one day unogona kungomuka usingagona kanotomuka. Right. Zvinoitika manje pandiri ndezvekuti ndine time zvakatanga manje izvozvo ndine time yekuti ndonzwa kunge ndiri kuita chiveve side race rekuleft racho iro ndotonzwa chiveve chimwe chiri serious chekuti hazvitoite. Then pakapfurwa pacho nipapo pane maunzwa apa vari kutiyo mabullets akapinda achibuda nerimwe side but pane paakuita kanenge kagrowth like ukatopabata panonzwika kuti there is something inside. So inini even imomo ndakaudza kuti muri kutenye mabullets abuda but something pane zvandiri kufila mukati so ndotofanira kudzokera futi kunana chiremba umbonitata kuti chiri kurwadza chacho chii. Handina hangu ndisinganzwisise kuti zvinoitika panyaya dzepfuti nechii. Saka kana vachitiwo rakabuda panze vanonga vachiedza kuti rakatodonha pasi here kana kuti vanonga vachiti chii. Rakarowa nechepanapa ndobva ranovhura kusaidi uku saka vaiti rarova neapa sekungoti rarova apa rakabudira ichidonha pasi. Asiwo vakamaona here pavaiti paipai vakanenge vakutendera vachitsvaga mabullets vaiti vakamaona here. Makatriji akawanikwa makazowanikwa ndini ndakatozomaona because iwo pavakada kusecha vanhu vanga vachimhanya
ndakatozomuona after some days kuti ichi ndo chinhu chinenge chaitsvagwa ichi but ivo vanga vatotora bullet ravakaita rakaboiswa mubhodhi yamadhamu saka macartridge vakazongoya vachimatora asi kutaura kuti zvakare kuti asiwo munyama dzako kunzwa kuti munotanga mune chinhu chiripo kureva kuti pane rimwe risina kubuda rofanira kunge ririmo saka unoda kudzokera kunoona ureti uchinge wasangana ikoko kurarama kwakoko ndoziva kuti une mamwe maonero awakuita upenyu akatosiyana nemaonero andoita inini upenyu umwe anogona kuti aine ndakatombofa ndikaenda kudenga ndikazonoona ndikazodii saka tingada kuziva kuti iwewe uchiona upenyu wakuona hwakaita sei nekuti 4 times uchitarisana nekuti wakutopesana nawo pamwe pacho uchimuka pacovid dziya mabullets and everything uchiona upenyu hwakuona hwakamira sei maonero andakuita life ndeyekuti first thing kana nguva yako isati yakwana ufi machikiro anoita vanhu varoyiwa ayaya hakuna munhu anosvika 5 years yadzedza kuzvarwa kusvika pa5 years asina kumbotiraiwa nevaroyi kana mwari ati nguva isati yakwana ufi ndo chinhu chekutanga inini after zvaitika zvinhu zvese izvi because inini ndichikura ndaiti ndoda kuita musoja ende vanhu vese vaingotiita musoja because maroyero andaita achoni vaita izvi zvotoda kuita ndezvekuarmy chezvere so after zvaitika izvi zvese izvizvi ndakazviudza kuti no inini ndatofa kudhara saka ndoda kutomborova vanhu zvekuti ndozvandakatanga kufunga paperiod iyoyo any silly mistake ndoda kurova vanhu but later on manje ndakazonoti no haisi issue yekuzvipraisa kuti ini ndorova kana kuti ndogona kuzvidefenda stere pane zviri kuda kuitwa namwari zvekuti maybe ane kwada kundiratidza kana kwada kundidirecta right tida kuziva kuti saka wataura kuti takananga neupenyu iwo wacho emotionally how has this affected you emotional unombetere nguva dzekuti zvinoita replay especially togona kuti zvongo wari mudiki but zvepapfuta apa kuti zvinomboita kakuuya so wakarara ndokagara zvinhu zviya zvinoitika ndezvekuti pfuti chaichaiyo especially uri mucivilian ukainzwa ichirira uri padhuze chepo zvogona kuita kana gore 2 years uchingozvifunga apa totaura zvekupfurwa nayo kwete kunzwa ndine time dzekuti iye zvino zvaakuita nani manje ndine time dzekuti ndaiti ndakatorara ndaikona kutojamba ndakatopfumba zvibhagera chaiko chinzwa kunge zvinhu vanhu vaivadzoka ndichitorota ndichitoda kutorovana nevanhu kutofunga kuti maybe vanhu vayadi vauya zvakandiaffecta for a long time but zvakuenda zvichiperawo sekuti nguva iri kufambawo alright ndofunga tambotaura kuti panga pana madhamu handisi kuti ipapo makazodzoka mese here kana kuti kanapo ukasunungawo pataura bcause vanoda kuzoziva kuti madhamu vakazopfurwa makazoramba muri mese here kana kuti mazoti hama dzinoudza kuti mwana wedu angafe nemunhu kana kuti ivo vakatoona kuti mwana wavo ari musefenzi because inini I believe kuti a man must die in defense of his wife and daughter instead yekuti unoti wapindirwa netsotso wakutotiza unotanga kumhanya ini I believe kuti munhu rume chaichai nangu kukanzi kwauya munhu ane pfumo ane chii mukadzi afanira kuafektwa wakatarisa saka ivo vakatoona kuti uyu munhu ari mumaoko akanaka zvisingaiti alright rega timboita tichiverenga macomments hanzi naDylan Abdon uyu anoita nezvendasvika izvozvi manonoka kusvika asi tiri kutaura kuti tina tadiwa nheya mukomana akasurvivha asangana nerufu 4 times ndo nyaya tiri kutaura nhasi ndofunga vari kuita vachinge pane vatanga kuona saka vari kuita vachimudza kuti akapfurwa katatu kujozi vanhu vacho havatane kuudzana imomomo but zvakanaka because vanenge vatinonokei vaive kutibata vanozonge vachiudzwawo nevamwe nyaya yako nekuti nyaya yako kutaura chokwadi inini pandakambozvinzwa kuti uri kuuya ndakati munhu uyu muri kuti ari kuuya ari mupenyu here kana kuti ari kuuya asisiri mupenyu ndofunga tataura zvakawanda tanzwa nyaya yako panguva ino ndofunga ndinokada kumbozivawo kuti isusuwo tine hama dzeduwo siti wambopatauri papo kuti ukujoza uku tina hama dzeduwo dziri koko dziri kuitawo mabhinda uku kuti vaone kuti tumira mari kunoku tinonzwa nyaya dzexenophobia tonzwa nyaya dzengonzi hei wewe muchifamba ndipe kuno ifoni iyoyo chichichichichichi saka life yakanyatsombomira sei kana muri koko iwo wakambokugara kaiwo vanhu vanyatsori safe kana kuti vanozongouya havo kunoku vachidefenda but havane pakaipa
chandoda kudzende chekuti 99% yevanhu vese vamuri kuona vanogara South Africa, those people are languishing in poverty. But kana vakuya kunoku manje vanoitawo tunoita kuti vakavhiridze. Hakuna safety kugara muSouth Africa, ungofanira kuenda kugehena anytime unoenda. Asi kana usinawo zvaunoita ungoriwo munhu anongozvifambirawo asina nebasa rese, unoona kutorarama. Dambudziko rinozotanga kutangwa kuda kubudira kuwadarika. Munhu chaiye anoziva zvaanoita ndombokutsanangurirai. Inini after inini ndapfurwa, pakapfurwa friend yangu akatofa. Anga asiri hake best friend but munhu wekuti aiwirirana. Ainzi McDonald akapfurwa akafa. Ndakanzwa futi kuti mumwe ainzi Mandebvu akapfurwa futi aita zvekupromota maartist akafa. Pakapfurwa vanhu vakawandisa. Umwe futi wataishanda naye watakakura naye pano paTomlinson Depot anga akushanda kuAir Force of Zimbabwe akanopfurirwa futi kuJoburg akafa. So inzvimbo yekuti ukangoita munhu wekuti vangokuziva chete kuti uyu munhu anenge ane zvaanoita watoenda wakutofa hausina kuchengetedza. I don't encourage kuti munhu asati amboenda kwaendeko. Vanhu vari wrong, vanhu variko kudhara vozi vanonyeperana kuti uya kunonakidza singaiti. Asi chinozosiyana ndechekuti mabackgrounds ndo anozoita kuti munhu aone kunge kuri nani. Umwe munhu aidya nyama paChristmas chete kunoku akaenda kunodyiwa nyama everyday kwaari itori success mulife. But at the expense of your life. But hakusi kunhu kunogara vanhu iko. Hakuna. Tadiwa. Saka iwewe taona kuti wakati waida kuita musoja. And zvefight chaizvo. Wakamboita ro pfungwa dzekuti rega ndiboresa energy yangu kuboxing. Kana kuti kunoita zvekurwarwa izvi. Kune zvawakamboitawo here zvekuti umbonoisa energy yacho ikoko kuna kuti wataura kuti hai nini mbama 1 hatinoswera ta. First thing panyaya yekuti ndaida kuita musoja ndakatoenda kuintake. But manje mwedzi wacho yanga muri muna May. Inini ndakazvarwa muna October. So pandakaenda inini ndanisanda tena 18 years. Zvikanzi no toda vanhu vakazvarwa muna May zvichidzoka kumashure. June zvichienda mberi hamusati masvitsa 18 years. Ndo mubviro wandakaita ikoko. Handina kuzokwanisa kupinda kuarmy. Then paissue yeboxing ndine magold medals ekuti wandei boxing. Ndakaita boxing, ndakaita martial arts. My young brother akatotrainwa nana Charles Manyuchi panonzi paLiebenberg High School. Ndotomuziva personal. Nenyaya dzeboxing idzo. Saka uyo anotera mumashoko ako anoda here zvetsiva tsiva. Anorowa zvekuti anotorowa zvekutyora. He is not my blood brother. But cousin brother. Saka izvi zvese zvekuiti zvekusangana nekuda kumbofaifa nekudidi hazvina kumboitika here kune masiblings ako. Ndanzwa musikana wataura paye uri mudiki. Pane mumwe here kana kuti? Tiri tese zvakaitika Ka4 kepoison. Kataka poison utori diki. Ipapa ivapo but kumwe kweshoko ndisingazivi pane paakambozvisanganawo nazvo akasanditaurira but hapana pandoziva. Hapana paunoziva. Takuda kusvika patinopendera chirongwa chedu panguva ino. Ndofunga tataura zvakawanda. Pane zvimwe zvawatodzidzisa uchitaura, pane zvimwe zvawatoti izvi zvingatisiyanai nazvo. Sakafanana nekuti kana usina chaunonyatsoziva about kuenda kunze kwenyika kwakaita South Africa siyana nazvo. Itori yambiro yawapa. Saka panguva ino tichipendera chirongwa nogona kunge pane zvimwe zvandasiya but iwewe zvauda kutaurawo pamwoyo pako ungave kudzidzisa kungave mashoko auda kungosiya kumhuri yeZimbabwe tichipendera edu chirongwa chino. Dzidziso yandoda kupa vanhu ndeyekutika munhu usati waita chunhu tanga waita research. Usati waenda kunzvimbo yausingazii tanga waita research. Nyika iyoyo iri kunzi South Africa is very dangerous. Vanhu vanoendako the fun part of it ndeyekuti kune vanhu vanobva kunoku anotori nemunda kumusha kwavo otoenda kuSouth Africa unotanga kushanda mumunda achirima madomasi iwayayo. I remember the other day ndakasangana netruck paborder richiunza madomasi kuZimbabwe arimwa nemaZimbabweans kuSouth Africa. So it's better vanhu vakaziva chokwadi kuti kwamuri kuti kumagreener pastures hakuna chiriko. Vanhu ndavaudza nechokwadi. Vanhu vagare vaziva kuti it's better nditanga hangu kutengesa madomasi angu ndiri muno than kuti munhu unosafa uri kune imwe nyika.
All right. That's good. Mambotaura kuti imi mune gold medals. Saka muna here pfungwa dzekutanga in academy muchidzidzisawo vechidiki self defense vechikadzi because kwazvino zvinyange muno muZimbabwe zvakuitika kuti uchitofamba apa mausiku wakutongova wanzi G. Muna here kana maclasses or something that you do kuti mudzidzisawo vamwe dziri nyaya dzeself defenses. Yeah, I think zvoda kutoitwa izvozvo. Amusati matanga. Zvoda kutoitwa sazvatanga hazvo but zvoda kuitwa. Saka tingatodzeka mhuri yeZimbabwe kuti ngatiite kuti mukoma vavo tange academica ini ndoda kutodzidziswa self defense. No problem. Alright, mhuri yeZimbabwe ndiye Tadiwa Nheya watanga tinaye pamastudios edu achitsanangura nyaya yake kuti akasurviva sei death 4 times uyezve nemaunzi emabullets arikutaura kuti iye ndinombeta time kuti ndinonzwa roko rwangu ruchiita sekuti rikupindwa nechando ada kutodzokera kuti anonyatsonzwisa nekuti paakabveka wakamutaura kuti ayo mabara aibuda asi ari kuti ndiri kunzwa kuti ayo munenge mune rimwe rakasaririra uye zvakare ane dzidziso yaapa nhasi yekuti kuenda kunze kwenyika kwati kunotsvaga mabhinda uko tsvaga kurarama zvakanaka asi mboitawo research nekuti pamwe pacho unogona kuda kumhanya kuenda kuyoone munda akakuno kusvika sekutara kwaita Tadiwa kuti aiwa chimbotanga wamborima kunokuona kana zvazorambo hazvo asi ikuku kwacho ngative very careful tichiverenga macomments kekupedzisira kuna Rasi Dians kusangana Nerufu 4 times aiwa madhiri api ainga siri madhiri zvaingoitika ndofunga atsanangura anzi naropafadzo gumbi kuno tiriko but chokuita life yekuno kutengesana chete isu pachedu mazimba hatiwirirane tine godo ipapo maZimbabweans Tadiwa godo racho handizivi kuti ichokwadi zvinoitika kwenyu kumuchitengesana amene akatokutengesawo kuti anenge aita tengesa mota awana mari kazhinji kacho panonzi munhu abayiwa aitwa sei hakuna munhu anongobvawo kongotanga ungoswora munhu wasingazivi anenge atodzwa nezvako nasomeone. Pana anatomudza kuti kuona munhu ane zvakati nezvakati vanotora zvinhu izvozvo vanotora izvozvo zvaanazvo iniwo ndipo zvakati. Saka tingati maSouth Africans wamutaura kuti vakakona kuchibudirira rimwe goda ritobvere kune umwe wako ipapo kuti ndiandozokukwenyera kune vaive kuti onai munhu ivo vanogona kuitawo godo but kazhinji kacho zvinenge zvabva nekuvamwe vedu vanenge vanyatsokuziva kuti munhu muri kumuona sei hanzi nalili nechari true hako ese Sachs amene umwe rotopo pfungwa dzake ndichangokubatai inyaya yatanga tinayo atachingotaura kuti tine nyaya yemukomana uyo akasurviva. Saka Tadiwa tinokutenda zvikuru kwazvo nekuti bvumira kuti titaure newe nyaya ndofunga pandatanga kutaura newe uchipinda muno wanditaura kuti nyaya payakabuda iwe not ready to speak but now wazozviona kuti wakukwanisa kutaura tinokutenda so much une zvakawanda zvawadzidzisa senge panyaya dzekunamata idzi vanhu vari kunyeperwa nekuti ipapo wataura chokwadi kuti dzimwe nguva chokwadi kutongozvinamatira kuri nani than kuenda kune mumwe munhu anozokutanga kuudza kuti posi dai pamwe dai wakatofamba waiudzwa kunzi rukona ndinhingi pamwewo uri kutoziyako kuti aiwa inyaya ingoti ufanira kungodzokera kucalling yako vari kudiwa naMwari. Saka thank you so much nekuti pamukana kutaura nemiwo vadiwa vatarira vanga vachona nesu tinokutendai nhasi mamuchiona nesu tachona engagement yamamuchiita same time mangwana zvakare tiri kuigirai chirongwa ichocho ngatidzifambirei ndinokutendai. Saka panguva ino ndichakusiyai ndini wenyu Pelagia Wokwamupurwa tatenda ndoti chisarai zvakanaka. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2637748720063.
Ask for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael signs.